Sleep to Sunday, Chiva. She even took on my rumble, she see her. I'm there, one of the time, Chiva. Even a lot of you, I'm a Ziva. Polato, Polato, oh, my master. Polato, Kambo, you fun on it. Who's an energy of the later. And I should go and get fun on the chip and she didn't go to Jamaica. You fun on it. Who's an energy of the later. Chipanga, Polato. My tips song, I come chat to it. So now it's up by tips. But that's okay, I'm chatting. Polato in it, what am I master? I mirror when you come chat. The babe, I'm chatting colors. You have 5 months here. Hey guys, what's up? Dave, I'm chatting. Then naHosiah. That was that. Oh boy. Alright. Drop my steps in. Alright. Kemuchato na colors. So me do em chat. Bright, yacho ilipo. So me chat, my steps. Oh boy. And my steps in that. Nasi phone yapi wane mbanda. Kemuchato mabandi ndiane ngachimba. Chimba ni ndifata. Aiwa tambo yoku yala nation ga. Aiwa chakanyanya. Nemwana wedu uyu munomzere mukomana wedu. Chimboro vakambijana kama. Chimbo ita jobo. Chimbo uya uita jobo. Ah, chimbo misra jobo. Yala nisha. Uyu. Dino pilota ule chokwadi. Iwe, ita panchoka. Never come on and come to it's what siri dan kindangi sikala siri oh chikanzi nikati Jalanisha Jogo
oka mai watinouya ende vanhu vacho vakutozara manje toita sei navo Yala nation kumberi bolato tsvake kupedzisira maiwe bolato ndomwe yandoda kufila hanzi jobo nasimba rashe yeah. Rakaipa. Takaita album launch ga bolato mafulasi muno. Engeri mara taitura maketo. Saka vamwe salad yaita tukwanisa kugeto. So muswa 28 February. Tukita bolato charity concert Harare Gardens. Amazing. Bolato charity concert terai Boss Yala wataura. Bolato charity concert amazing. Harare Gardens. Tudambo masenza neta wanda dombe ndo machembere. This time dombe machembere kura ya masini wakombeze chichichi. Saba tambo yori mwesaidira samura. Waize. Saba msazo chanzi geto to batu kama ati uye Harare Gardens. 28 February. Amazing. 28 February. 28 handiti. Hanzi muye. Na Boss Yala mabanditi ese tukudai kwa Harare Gardens ine nditori ku front tichita bolato and it's a charity show saka please make sure kana usingadi zvembile ungesusu ana maititi mageto youth unoya ku Harare Gardens anditika tispakwe bolato iyi yakanyanya chero ine totanga kuinzwa izvezvi nasananyatsoigarira pasi saka kala zondipe CD yani ndotoenda ndichiriridza mota mangu izvezvi bolato yacho saka wazotiri kuperforma here pamuchato wangu ndiono ichoita bolato yacho ndiono ichoita opening tiwatarwa pasi guys yakanyanya aiwa Upati baba kuna siana, asina marita
Right, colors. Mira pale madao kubvunza. Sandaenda. Anogona mambo vakazochipindira ka. Musunono vachiparidza shoko ravo. Vachiti murume hafanirwe kunge achita zvamagirlfriends. Iwo semunhu akamboimbona mambo une kachaungade kungotaurawo here unowirirana nazvo here zvakataurwa namambo. Aina kuiba vanhu vakagumbuka ndofunga vakangoitaura January vanhanye nzara nevakaitaura kumberi uko vanhu vangwarira mafizi ako zvazviri nani but nyaya yavo ibholato tikatodzika tozvati ibholato yanditika kuti one man ione mukadzi wako uya mungori vairi andova zvonho kuti kutaura zvinoti ari perfect chakakosha ndoti message yakasvitsa sei manje zvonetsa andofunganangotaura muna January saka iwewe uri mukadzi one here unoita uri one man band haudaidai here because zvinhu zviri kudhura saka ini ndotoona kunge zvakataura ibholato vanhu vanokwanisa vasitobhadharwa marendi hanzi tikazitaura kunana vhalo inogona inobuda tichazochiposta kunana macho Boss Yala, it was nice hanging out with you. Rega ndiende ini saka songe yangu nemuchato nemunhu wangu nyatsoirovaka otsvaga sutu nesutu here Boss Yala akazara Boss hatisi kuda zvechirasta tiri kuda masutu zvakabuda saka ndokuona pane songo inonzi chikweya ndakaona yanditiza iri pasidhi rekupesirira mukambondipa songo rekuti ukandisiya usandisiye hai mbobata namba iroro rinondifungidza zvakawanda aiwa ndekandinotya namba rerera rakanyanya auna aiwa atouya masteps ari kuitirwa kuno kumbare anenge ari ti magetsi sha boga bolato ndakuti amana ndapiwa cd naBoss Yala ndakutonoriridza mumotikari mangu murume wangu apiwa futi kabhebi vashorakidza kabolato warishafa here bolato ramudhara zvese bogen ndepamuchato futi mukasauya kumabhaneta mumaona plus majuice tetanga mapfeka kamaoza plus ndoinfomu yedu majuice ndeyekujere ndo vanhu varidzi vavo saka unomatora ikokoko ndatizike musakati handei guys amana maita basi iwe hanzi pana anga kuti hanzi ngaadzoke jobori tichakutsvaka joboriwa amana umbare unonakidza ime apo pasa uku handiti ndichambozera mbare unoziva unenge uchifamba maali chichi zvechigangsta uona dzimba saka munotositana vanhu mabedroom mangani kunyipa vanongafura nemaketeni vachitaura masei hey ende life yacho tenda Mwari chokwadi mungambozvifungira ndokure bosi but matova pane mamwe malevels aiwa life yagara it starts from somewhere. Hello muripo sure vanhu vanofanira kutenda Mwari amana because kunenge kwakabviwa kure kumache
maita basa ka tichamboinda saka muchabva nguva ipa zuva munobva na 6 here kokubika matopedza here ndofunga munhu wese anopfuura mune chimunyatsopedza naye naye makanyanya aiwa maita basa tava nenguva yakanaka tava nenguva bata ndimbokusirai something sandinetse futi nongono yekutambani handina hangu mari yakawanda andina pressure ndopinde ugadzire ridhimu redu iwe handiti all right boss, all right guys, thank you. Okay. Oh, pakaipa. Bye. Bye. Anzi, what's your flash ready? Bye bye guys. Guys. Mbare yakanyanya guys.